Dismissed Chamisa MPs in possible return. Azvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana peri first time yako ndingangokumbirisa utange nekusubscribe, wokomenda, wolike, woshare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kuuya nenyaya pano ndasangana nayo pabepa remupanhongo anoitwa Simba Chikanza Zim. Ai ndiye ari kutaura nyaya iri panapa yekuti pane vanhu kana kuti ma-MP vaya vave kurohwa nema-recalls vari kunzi vanogona kungodzoka muparliament since mutongo wavo kana kuti vakanoapila kune inonzi IPU ndo yavakanoapila inter parliamentary union IPU ndo vakanoapila vakanokumbira iko zvino, so kesi yavo vari kunzi vakawina ikoko, kusaziva kuti iyoyo IPU yacho ine power here kana kuti impact yekuti inokwanisa kuteererwa kuparliament of Zimbabwe nekuti pano vari kunzi vakanoapila. So panapa manyorero anga akaitwa zvinhu muchidimbu yakakanzi in a groundbreaking development the inter parliamentary union IPU has delivered a resounding verdict against the controversial recalls orchestrated by the Zimbabwean Parliament, signaling a potential reversal of the fate of over 20 MPs aligned with the charismatic opposition politician Nelson Chamisa. The manyororo azvanga zvakaitwa panapa muri Zimbabwe vari kutaura kuti zvoni vanogona kungodzoka 20 ma-MPs or more than 20 ma-MPs vakanzi vakarekolewa naShabangu zvezvo zvingonzi bo nyaya vari kunoongororwa kureva kuti pane vanhu chine chakuitika chekuti kune mamwe ma-MPs vakazongopinda inonzi automatic win, vamwe vacho vakapinda vasina kuvhoterwa, the likes of ana Scott kumabvuka kakonzi uncontested vatopinda, vanhu vakawanda, mamwe ma-MPs vakangowana ma-seats on a silver plate okuti vakangomuka vakutoti zvatoita ndakutopinda, vanenge vari pama-1 ma-MPs ese wazvo kuti vanogona kuti anytime vanogona kungerikana vangonzi chibudai kodzokera varidzi vemanhingirikino vemasitsi wavo, kana kuti panenge pakuitwa futi imwe by-election here, not sure kuti zvichafambiswa sei ipapo. That is kana IPU yacho ine power rekuti ikwanise kuuya ichiitaura izvozvo muZimbabwe. That is kana ine power, but according to him ndo ma-reports aakanyora. Inino ndiri kungoti kana ine power zvinogona kuita, but handisi kuziva kuti ine power here over Zimbabwe.